Muri yeZimbabwe mamuka sei? Ndine rimwe voice note iro randakatumidzirwa richibva kuno umwe mudiwa muteereri wedu tina gogo avo vari kuti ivo vari kuUK. Hanzi ndinotongogara pacare home vane 65 years. Hanzi ndinongogara ndakarara handichagoni kana kumuka, asi nguva dzose hanzi ndinenge ndichingoteererawo nyaya dzamunoverenga. Saka vakatumidzira voice note ravo, nyaya yavo yakamira sekudai. Hanzi uri sei mwanangu, ndauya pano nenyaya yangu, ndine urombo kana ndiri kuvhiringidza kana paine zvawanga uchiita. Handikwanise kuti ndige ndichinyora kwenguva refu nekuti maoko angu anenge orwadza. Ndinonzwa kubayiwa nekutsva muzvigunwe. Ndiri mukadzi, ndine makore 65 years ekuberekwa. Ndichatumidzirawo voice note iri, asi handidi kuti unge uchizoriisa pamhepo mwanangu. Ndava nemakore akati wandei ndiri muno muUK. Iko zvino zvindiri mucare home, ndichati muManchester kuzvichengetedzawo, ende upenyu hwacho uhwo hausi kana kumbofamba. Ndangomirira zuva iro randichazodaidzwa naShe, kana kuti ndichadaidzwa naShe handizivi, asi ndinongogara ndichingonamata kuti zuva rangu rekufa kana rasvika, dai ndikasazoona zvinotyisa kunoku kwandiri kugara painge paine umwe murume uyo ainge ari wekugana akazofa zvake, asi pane pamwe paakambofa akamuka. Nyaya dzaainge ondiudza dzainge dzondityisa, achiti akaona munhu akauya kwaari achida kuzomutora. Munhu uyu aiita sekunge ainge akazorwa madota ari weBlack. Handidi kuti ndige ndichizotorwa nechinhu chakaita saizvozvo. Ndinotarisira kuti ndenge ndichizoona ngirozi iyo ichauya kuzonditora kana zuva rangu rekufa rasvika. Ndava ne4 months ndingori pane uno mbedha uyu, uye zvekare ndine stroke yakandibata kuleft side. Handigoni kuzvigezesa, handigoni kuzvidyisa. Ndinenge ndakatongomirirawo nurse kuti ange achiuya kuzotondishandura muviri wangu from one side to another, asi sandizvo zvinonyanya kundirwadza. Nashi marwadzo emuviri wangu anoporeswa kane mapiritsi, asi ndine chironda chiri pamwoyo pangu chisina kana mushonga. Ndakashungurudzwa kwemakore akawanda nemurume, uye kana uri kuona kuti ugere nemurume anenge achikushungurudza, ziva kuti urwere huya hwaunenge uchizvitsvakira pose paunenge uchichema, urwere hwaunenge uchitopinza munyama dzako, zvinozonokuafekta manje kana wakura sezvandaita izvi. Nekuti stress dzose dziya dzaunenge wakachengetedza mumwoyo mako, stress idzodzo dzinenge dzava kutanga kubuda manje. Kana uri murume mugere nemukadzi anokupa stress, ita kuti usanyanya kuita stress. Kunyange uchida kuchengetedza musha wako nemukadzi zvekare, ukanyanya kustresswa nemurume zvinonokukanganisa apo paunenge wakura. Ndine chishuviro chekuti nyaya yangu inge ichizova chidzidziso kuvanasikana nevakadzi vedu vanobva kuZimbabwe vari kumusha nevari kuno kudiaspora. Kare mukoma kwainge kuchiri kuma1990s, ndakange ndine shamwari yangu yepedyo uyo wandichati Chiedza ainge asiri shamwari chete, asi it was like a sister to me. Tainge tichidzidza tose, takadzidza tose, tikakura tose. Taiti kana kuri kunzi kumba kwavo kunenge kusina zvokudya, usiku ihwohwo ndaitotora plate yangu yesadza ndotofamba ndoenda ndonodya naChiedza. Taidanana kwazvo. Chiedza uyu akazoroorwa nemurume wake uyo wandichati Ngoni. Chiedza akazoroorwa, akakasika kuroorwa inini pandainge ndichiri kufokasa pazvidzidzo zvangu. By the time pandainge ndava kuuniversity, Chiedza ainge atova
nevana vake vaviri, there were 2 boys. Iniwo ndakasvika pakukura nekuda kwekuti ndainge ndadzidza ndanyanyisa kudzidza, ndainge ndisingachakwanisi kuwana munhu ainge achida kundiroora ari mukomana wezera rangu. Vainditya vakomana kuti vange vachiuya kwandiri because ndainge ndava kushanda kuOld Mutual panguva yacho iyoyo, plus ndainge ndichisarudza vakomana, ndainge ndisingadi munhu anenge asina motikari, anenge asina imba, ndainge ndichida munhu anenge ari settled down already. Saka kusarudza kwandainge ndichiita vakomana ndiko kwakandikanganisa zvikuru kwazvo, because varume vandakazotanga kufambidzana navo vainge vasiri varume avo vainge vachida kundiroora kwete, but ava vainge vari varume vainge vachida zvokungofara neni, because already vainge vakatomisa dzimba dzavo nechekare. Ndakasvika pakutombogara naChiedza, dzimwe nguva ndaitomboenda kumba kwake ndichinogara naye, ende pandakatanga kugara navo kudaro ndo pandakatanga kutarisa murume wake neshanje dzekuti iye Chiedza ainge akazviwanira murume wezera rake. Panguva yacho iyoyo ndaitodanana nerimwe dhara ainge ari munhu ainge aine mari, but ndainyara kufamba naro dhara iroro. Ndakatanga kuzvibvunza kuti Chiedza haana kure kwaakamboenda nechikoro, asi sei Chiedza ainge aine mufaro wakakura kudaro inini ndisina. Ndakatanga kumuchiva muchivande. Iye Chiedza aitochiva upenyu hwangu kuti ndaitongorarama carefree life, ndichiwana mari yangu, ndiine motikari, ndainge ndichitorenta muAvondale, but iye ainge asingatozvizivi kuti ndainge ndiri lonely in the inside. Ngachive chidzidziso kune vamwe vanhukadzi kunzoko, kana kuti uri musikana uine boyfriend yako, unenge uine friend yako anenge achiita zvekudanana nevarume vakasiyana siyana, anokwanisa kunge achikushora kuti mukomana wako haana mari, but chausingazivi ndechekuti deep inside anenge achitorwadziwa newe kuti wakawana munhu anokuda, kunyangwe uri munhu anenge akaroorwa uchiwirirana nevakadzi vakawanda vanenge vasina kukwanisa kumisa misha, vanenge vachikupa maadvices ekuti unge uchisimuka uchibva pamurume wako, not kuti vanenge vachikunzwira tsitsi, asi vanenge vachitorwadziwa dzimwe nguva nekutoshaya munhu wekuti vange vachimisa naye musha. Saka ndakatanga kupfeka hembe dzaita kuti iye murume waChiedza ange achizondichiva. Rudo haruna ushamwari mukati. Shamwari yako pedyo paunotongomuvhurira dhoo repamba pako, ziva kutoti wava kutokoka zvakawanda, ndiye munhu anokwanisa kukutorera murume wako. Kana akagara achiva murume wako, chenjera kuzova guva kuita rinda, because shamwari yepedyo ndiye munhu anenge ari close, anoziva maweaknesses ako. Kana akafunga kuda kukuuraya hazvimbomutorere nguva, kana akafunga kuda kukuparadzira musha sezvo achiziva maweaknesses ako, anenge atosiyana nemunhu anenge ari wekure, anenge asingazivi kuti iwe upenyu hwako unomborarama upenyu hwakaita sei, ende shamwari yako inokasika yakunzwira godo kutodarika vamwe vanhu avo vanenge vasingatombokuzivi. Ndakatanga kupfeka hembe dzainge dziri very attractive. Murume waChiedza makore acho iwawo ndipo paakatanga kuitawo zvokunwa doro, ainge ava kudzidzira kunwa doro. Painge pava nerimwe bhawa rainge rakabva mukuvhurwa, ende aienda kokubhawa ikoko achinonotamba snooker nevamwe varume. Ndaisarudza kuti papay yangu ndinge ndichiziva kuti each and every weekend murume waChiedza ndinomupa mari yemabhiya. Aitobva kumba ndotombosangana naye, ndaikwanisa kudriva kubva kuAvondale ndoenda kwavainge vachigara, tonosangana kumashops, ndobva ndamupa mari. Saka chitsotsi ichocho chatakatanga kuita ndo chakazokonzeresa kuti tinge tichizosvika pakudanana, because ndainge ndava kungogara ndichimupa mari
akati zvino ndichakubhadhara nei because mari dzaunondipa dzakawandisa. Ndikati iwe unongozviziva 1 ndini ndakatoita zvekutomupfimba. Ndo hudangerous huripo kana uine mukadzi anenge ari best friend anokwanisa kutopfimba murume wako mukuseka vachitoita majokes paya, zvasiyana nemunhu anenge achingozvifambirawo zvake. Ndo zvakaitika ipapo. It's not like takabudirana pajikerere kuti tava kutodanana, but zvakangoitika through majokes. Ndichongomuti hapana pandingangokupira mari yangu mahara, unofanira kutoti unge uchitoita zvishandwa zvinoonekwa kuti ndava nemunhu muupenyu hwangu. Saka ainge ava kungogara achingondichiva nguva dzose achinditi unouya rini kumba kana kuti ndichauya rini kumba kwako. Ndikatanga kumuinvita kumba kwangu nekubasa, vanhu vainge vava kutozviziva kuti munhu wangu, vasingazvizivi kuti ainge ari murume webest friend yangu. Takatanga kudanana muchivande, dzimwe nguva taitozviitira mumba meshamwari yangu. Ndaiseka naye masikati asi manheru ndichitorana nemurume wake. Saka ndakaona kuti murume uyu aisazosiya chiedza nekuti mhuri yake ainge achiida, hapana paaizosiya mhuri yake nekuda kwangu. Ndipo pandakabva ndachizotanga kuruka nhema dzakaipisisa. Ndakamuudza kuti ndainge ndava nepamuviri pake, ndikati kana ukasandiroora ndoda kuzozviuraya. Nhema mukomanashi, ndainge ndichitoziva kuti ndainge ndisina kana mwana, asi ndainge ndichida kuti iye ange achizondida kudarika chiedza. Ndikamuti inini ndinokwanisa kubuda muno muZimbabwe anytime because kudzidza ndainge ndakadzidza uye zvekare ndaikwanisa kutobetserwa nekampani kuti ndige ndichibuda munyika. Ndiwo makore awo pazvainge zvichiri nyore kuti unge uchibuda muZimbabwe. Ndakabva ndati hande tose ngoni titize kubva muZimbabwe toenda kuEngland. Iwewe unenge wava nevakadzi vako vaviri. Ndozvandakamuudza izvi semunhu ainge asinganyatsokuziva kuti zvinhu zvinofamba sei. Ndakamuti it is fine, unenge uine madzimai ako maviri asi inini ndinenge ndava mukadzi wako wekuEngland. Ndichizviziva kuti kana tikabuda muZimbabwe ndainge ndichazoita metsi dzangu dzekuti ange achizokanganwa chiedza. Ndikati hande kuEngland tinorarama upenyu hwakanaka, tariraone kuti zvinhu zvava kuoma muno muZimbabwe. Akatenda nhema dzangu akasiya chiedza nevana apa vainge vachiri vadiki, achifungidzira kuti tiri kuuya kunoku kuzovaka ramangwana redu rakanaka. Takatiza chiedza asingatozvizivi mukomanashi. Takati tauya kunoku ndokubva tachizotanga upenyu hutsva muno muUK. Tainge tava kushanda tose, iyewo ainge ava kushanda sake, ininiwo ndichishanda as a K, tichiwana mari yedu kumapound. Ndainge ndichimeka sure kuti pamari yose yatainge tichiwana ndaita urongwa hwekuti tinosara kana tisina kana cent. Izvi ndaizviitira kuti asambofa akawana kana mukana nemari yekuti ange achitumidzira kuna chiedza. Chiedza akasvika pakuzviziva kuti ndainge ndakatiza nemurume wake, akaitawo mistake, akamhanya ndokubva ati ndava kuda kuenda kunokanzura muchato. Ndikafara zvisingaite because ndo zvainge zvakandisunga izvozvo. Ndaigara ndakabatira hana yangu mumaoko ndichiti kana ngoni akangozviziva kuti anokwanisa kuunza chiedza kunoku, inini I'm not legally married to him. Ndakafara. Chiedza paakaita wrong move ndakazviudza kuti ndichazopedzisira ndaita mimba, asi hazvina kuzoitika saizvozvo. Makore akatanga kufamba, ndakagara nangoni gore rekutanga, rechipiri, rechitatu, kusvika tasvitsa 9 years tiri muUK. Hapana kana mwana akauya. Tauya kunoku ndakamunyepera ndikati ndaita miscarriage. Ngoni akachema zvisingaiti kuratidza kuti ainge achitoda kuti tinge tichizova nemwana. Saka mukoma, zvivi zvangu zvose zvakazonditsvaka zvikandiwana. Murume wangu akazotanga kuchinja. After we had gotten married, marriage certificate nditori naro bedroom mangu.
handizivi kuti chii chakaita kuti maziso ake ange achizovhurika. Akatanga kutaura nachiedza. Ndakarwadziwa zvisingaiti. Ndakabva ndachizotanga kuita depression zvisingaiti. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndisingadi kuti zvinge zvichiitika. Saka akabva achizotanga kundibata rafu nekuda kwekuti ndainge ndava kuita noise naye ndichiti handidi kuti utaure nachiedza nehama dzake kusvika achizoregedza, asi akangozvichengeta mumwoyo make. Saka murume wangu ainge ava kuti kwandiri, handiti ndiwe wakandibvisa pamukadzi wangu wandakaita naye vana, wakandinyengera ukandinyepera kuti une mimba. Nhasi tava ne more than 8 years uri kutadza kana kundipa mwana, saka ndisiye nditsvake vana kunze. Iwewe hauzvari, aitoti hauna kana basa, wakanditadzisa kurarama ndiri padhuze nevana vangu, wakandishayisa nguva nevana vangu. Mashoko iwavo mukoma ndaiti kana ndikamaudzwa ndaita sekunge munhu arohwa nemheni. Kubva musi iwoyo rudo rwakabva rwachizofa mumba medu. Ndakaramba ndiri muwanano iyoyo nekuda kwekuti ndainge ndisina kwekuenda love wise, mari ndainge ndiinayo. Ndakaramba ndakabatirira paari ngoni, asi marriage rainge ratongova jeri. Murume aingouya kuzorara kumba chete, chero paanoda kundituka aitondishora nenyaya yekusabereka. Aiti uri mukadzi wakaipa, wakandikanganisira upenyu hwangu. I regret kuuya kunoku ku-UK. Stress iyoyo ndiyo yakazondipa high blood pressure, BP. Usiku hwose ndaichema ndichifunga shamwari yangu yandakarwadzisa. Kana wakatorana nemurume wako, foundation yako wakaivaka pamisodzi yeumwe mukadzi, ziva kuti hauzombofi wakawana rugare, nekuti iye murume anozosvika panguva yekuti pache zvake anenge akuvenga, anenge achitozvifunga dzimwe nguva kuti ndiwe wakakonzeresa kuti umwe munhu ange achizoenda. Saka kufunga ikoko kwandainge ndichiita ndiko kwakandipa stroke yangu yekutanga mukoma. Pandakaita stroke yekutanga, it was 6 years ago, ndakangotanga kungonzwa kupisa pachifuva changu. Kutoti dzi, handichazivi kuti ndavepi, kuzotomuka ndava muambulensi. Murume wangu mukoma akatongondisiya mumba, akangofonera ambulance ndokubva atongobuda zvake akatoenda kanohevha dhina noumwe murungu uyo waainge achidanana naye makore acho iwawo. Panzvimbo yekuti ange achindipepa, akatanga kuuya nevakadzi pamba. Iniwo ndakatarisa, ndainge ndisina kana simba rekutaura. Aingoti sezvo usina kundipa vana, rega ndinge ndichinakirwa neupenyu. Stroke yechipiri yakazondisiya ndava munomu mucare home. Murume uyu handitombozivi kwaari, akangondisiya muno akatongoti iye haakwanisi kundichengeta. Tikatomboitesana kukoti, ameno maybe atova nomwe munhu waari kugara naye. Iko zvinozvi upenyu hwakatongondiomera, ndiri kutambudzika ndiri muno mu-UK. Handinawo kumbogara ndakaita ma-investments kumusha. Kana ndichiti ma-investments, handinawo vana vehanzvadzi, vana vamwe vemudzinza rekwedu vandakaendesawo kuchikoro, because dai ndainge ndiine vandakaendesawo kuchikoro kudzinza rekwangu vainge vakakwanisa kuzouya kunoku ku-UK. Zvimwe kuda vangadai vari ivo vanenge vachiuya vachipota vachizondidongorera, but ndakaita umbimbi ndoga. Ndaifadzwa nazvo kunzwa vanhu vachiti tina tete vedu vari ku-UK. Pandaidzokera kumusha ndichinzi tete veku-UK vauya, ndisingadi kana kuti vanhu vange vachiuya kunoku. Ndaingofara kuziva kuti ndine mari mudzinza kudarika vamwe vanhu vose. Handina kana shamwari kunze kwevamwe avo vanogara pano pacare home pandinogara nemanesi edu anotichengeta, vane moyo wakanaka chaizvo. Ndiyo nyaya yangu yandinayo mwanangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna gogo avo. Ngatitaurei navo gogo ava mucomment section. Hanzi ndinogara ndichingoteerera maconfessions enyu
hanzi ndinenge ndichingomateerera siku nesikati. Let us try to speak with him mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hey, pakaipa, but mukoma avo vakazoita utsinye. Hanzi ndainge ndongogara ndichingotukwa kuti iwewe hauiti mwana. Hanzi ndaifungidzirawo kuti ndichakasika ndaita mwana, but 9 years later hakuna mwana wandakazokwanisa kuti ndinge ndichizoita. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu way. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Kana kuri kunzi unenge uine life experience yako yaunenge uchida kushare nesu, please come to our inbox and then you share with us your own side of the story. Munouya ku Facebook, then you give us your side of the story so that we can learn from your life experiences.